Right, mushure mekunge comrade Blessed Bombshell Geza vaonekwa vana Gifford Gomwe. Right. Pana mashoko makuru ada kuti tikuzivise akabva anobuda panyaya iyoyo. Right, tiri kuti makadi more Zimbabwe kusana zvekare pano pazime chiti panenge tiri kupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Tinokudai mose more Zimbabwe nekusapota kwane muchitiita. Right, nyaya panapa inyaya yakamira yakadai so yada kuti tikuzivise munhu wese anga achiziva kuti zviri kumboitika munyika yeZimbabwe. Right, pane nyaya iri kutaura kunzi expelled ZANU-PF member Blessed Geza has issued a strong warning to the ruling party ZANU-PF, declaring that the people's power should not be underestimated. In FRE, the statement following his recent expulsion along Gifford Gomwe. Geza said, "Chatosvika apa, musatamba nesimba revanhu," meaning we have reached this point. Don't play with the power of the people. Right, muri Zimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya izvozvo munyika yeZimbabwe. Ndofunga Geza muri kunyatsoona role ari kuplaya. Right, ndinokutendai muri Zimbabwe nokona kwenyu kwamunoita. Thank you for watching. Good afternoon, ladies and gentlemen, my comrades. Vana veZimbabwe, masikati akanaka. Regai titaure panguva ino, titore mukana wekukuzivisai chimiro chiri kudistrict reMurewa kunova kumusha kwaprovincial chairman Mashonaland East Province, uko nhasi kwavange vachida kugadzira mastructure avo iwo kudzinga machairman, kudzinga machairpersons ese vachisa matop 6. Izvo zvange zvichida kuitwa nhasi, asi zvaramba vanhu varamba kuitiswa restructure. Varamba vanhu vati hatiumbi mastructure kaviri sezvamuri kuda kuti tiite. Saka ndo chokwadi ichocho. Vakuda kutokonzeresa confusion yekuti kutanga mandi kana makaona kamwe kanotisi karipo so kakanyorwa musi wa12 February kachinzi kusvika musi wa24 February vanhu vari kudzingwa mumastreets, mabusiness operators, maindividual. Ako katsamba ako kari kunyorerwa vanhu vanoramba 2030. Haisi secret, vanhu vanoramba 2030 ndo vari kunyorerwa katsamba ako kane simba roda kushandiswa nana Kashaka, vice council chairman. Kaanga achitaura nhasi pazuti ako ndotanga mande ndoda kudzinga vese vari kuramba 2030 agenda yapresident. 2030 agenda yapresident, vakomana regai ndikutaurirei chokwadi. President vakazviramba live pabroadcast, zvakarambwa tikaona zvese, tikazviona pazvivhitivhiti papi, president vachiramba kuti handisi kuzokondinya kusvika 2030. Ndiri kupedza ndima yangu 2027 kuchiindwa kucongress. Ko izvi vari kuzviwanipi zvakuda kudzingirwa vanhu mumusangano vachiita matop 6 avo ivo avari kuda kudzingira machairman kuti youth affairs Murewa district otaura kuti ndikuda kuumba matop 6 matsva, because ari kuziva kuti avaripo vari kuramba kuitiswa, achivanyepera kuti kwanzi first resolution yakaitwa ndeya 2030 ikatenderwa nyika yese. Kunyeperwa as long isipo paparty constitution. Vakuru kupolitibhuro, central committee nepolitibhuro vakatotaura kuti hakuna munhu ari kuzomanikidzwa uye ari kuzodzingirwa musangano kuti aramba 2030. Kana waida ita iwewe, usamanikidze vanhu, usadzinge vanhu mupati kuti varamba 2030. Zvakataurwa izvozvo. Ende nazvino ndinoataura mashoko aya ndinoziva kuti mucentral committee tsoka dzangu dzirimo, mupolitibhuro tsoka dzangu dzirimo. Ichinda guru ramambo rinotaura kudaro. Da kuti mhuri yeZimbabwe muzive kuti ndo chitiko chakuitika kuMurewa district kumusha kwavagarwe.
kuri kuda kudzingwa machairman ese asingati 2030 vachiumba manew structure matop 6 anoda 2030. Zvino vanhu zvavaramba kugamuchira kunoita masero matsva muchaita sei? Apa zvendo vanhu vamuruda kumanyisa mustreet musi wemanje ivavo. Nemhosva yekuti vanhu varamba kuti MP hatichavadi because havana development yavari kuita. Chatakavaisira pachigaro i-development. Chatakavavhoterera kuenda pachigaro cheuchairman hweprovince i-development. Development hakuna. Toramba here takanyarara tichifa nenzara. Province yese zvipatara zvakakolapsa, hazvina mishonga, hakuna maroads, hakuna chii, hakuna maprojects. Asi matombo ari kutakurwa achienda tichingoaona nyika ichiparara, province ichiparara, takatarisa makomo ari kudonha. Zvikataurwa tokuonai matova muagenda ya2030. Agenda yedevelopment yatakakutumai hamusati mainda ndo zvataramba seMashonaland East Province. Chatanga kuzvirambira kumusha kwavagarwe kwaMurewa ndo zvarambwa nevanhu chete. Hapana patukwa president, hapana patukwa provincial chairman, asi chavaudzwa ndevekuti tinoda development. Ndo chokwadi ichocho. Nhasi unowana todzingwa mumusangano, tobudiswa mumusangano, kudzingwa mumusangano pameeting. Kumusangano kunodzingwa munhu nedisciplinary, ozonyorerwa tsamba kana disciplinary committee yaona zvakakodzera kuti munhu akapara mhosva. Kwete propaganda dzekuti munhu aramba 2030 onzi ngaadzingwe mumusangano. Konzi vese vacharamba 2030 vadzingei mumagrupu, vese vachatadza kudaira slogan ya2030 vacharamba kusimudza ruoko ngavadzingwe mumusangano. Kunyeperwa kuZANU-PF hakuna izvozvo. Chinhu changa chiruda kugadzigwa kumusha kwavagarwe kuti kuno kuMurewa district Mashonaland East Province, Murewa district ndio iri kunzi itange kudavira, pozi zvakanyatsobuda pachena musi weSunday kwakambarami uko kuward 10 kuti provincial chairman weMashisi vari ivo MP Murewa North constituency vaive muconstituency mavo. Masabhuku akatora vanhu akadzosera kudzimba mushure mekunge vaurayirwa zvimhuru zvemombe, nyama yacho ikabiwa ikanga yakunzi village rinopiwa 3 kg, village 3 kg dzenyama. Nyama yacho yatobiwa futi zviri zvimhuru. Vanhu vakaramba izvozvo, masabhuku akati vanhu torai mapoto edu nemapureti tidzokere kudzimba. Iyi haisi secret, zvakaitika live and direct. Vanhu vakaramba kubuda. Zvino ukaona uri member of parliament vanhu hava vadaidza vachiramba kuuya. Uyezve uri member of parliament uri kuitira program ward 10 wonotora mombe kuward 8. Zvaitika kaviri. Unveiling yakaitika kwaMatara yakanotorwa mombe kuward 8. Mombe idzi dzinonourayiwa kuward 8 nemachairman ekuward 8 nakansela wekuward 8. Kansela ward 10 asipo. Machair person eward 10 asipo. Wozongovigirwa yava nyama yatobiwa futi. Ndo zvakarambwa nevanhu izvozvo. Zvaitika 2 times. Ndo zviri kurambwa nevanhu. Kuti kwa izvo zvinhu zveward 10 zvinofarawo kavana vachinzi mombe dzabhadharwa pavanhingi muward 10 dzovhiyiwa mavanhingi, huku dzatorwa, mbudzi dzatorwa, zovhiyirwa imomo. Zvovhiyiwa nevana vemuward 10. Zvino kana zvinhu zvoitwa nevana vekuward 8 izvo zvichienda kuward 10 zvichava nechimiro chipi? Kansela wemuward 10 obva onovhiya mombe kuward 8 nemachair person ekuward 8. Zviri kuratidza kuti kansela uyu haasi kushanda zvakanaka nevana vemuward make. Utungamiri hwepati haasi kushanda nahwo zvakanaka. Kansela uyu ari kukonzeresa functionalism muward make. Zviri pachena izvozvo. Ndo protocol yemusangano yatinoziva. Saka kana vana vachinge vataura chokwadi, ndo nhasi saka maona imimi vanhu vakunzi vanodzingwa mumusangano, vachinyeperwa kunzi varwisa president, varwisa provincial chairman. Hapana pavarwiswa, asi pakataurwa chokwadi. Vanhu havadi kuudzwa chokwadi, vakuti vanhu varwisa vakuru. Hapana parwiswa president, hapana parwiswa provincial chairman, vari kuudzwa chokwadi. Ende kana ndimiwo munofunga kuti kansela anobva kuward 10 achienda kuward 8. Ward 10 iri kumadokero, ward 8 iri kumabvazuva along Mutoko Road. Kana ndimwe chairman uyu iye atiri kutaura kansela uyu ari mustructure yepati,
akatoitwa corruption, akatoiswa necorruption ndiye secretary for local government mudistrict rerupange ward 10. Asi anobva iye sakansela achinouraya mombe kuward 8 neleadership yekuward 8, nyama ichinodyiwa kuward 10 kana ndimwi. Kansela haasi kushanda zvakanaka neparty leadership, haasi kushanda zvakanaka necommunity yakamuvhotera kuti ave kansela, haasi kushanda nayo zvakanaka. Ndo chokwadi icho. Madivisions ese ari kukonzereswa iyayo naMP, ari kukonzereswa naprovincial chairman, ndo vari kushanda nayouth affairs, iye ari kudzinga vanhu mumusangano, ndo vari kushanda nakansela ward 10, iyeye ari kuita izvi, ndo vari kushanda naiyeye provincial member secretary for education kuti dzingai vanhu muumbe matop 6 anoda 2030. Pamusoro pekuti vanhu vataura kuti hatina madevelopments atiri kuona, maroads izvezvi zvamuna kuuya pamurewa district 3 maconstituents kutenderera haana migwagwa, maklinika arimo haana mishonga, haana zvikwanisiro, haana maskero, kutorwa BP chaiko hazvitorimo zvino. Asi member of parliament varipo vanomiririra vanhu munharaunda dzese idzo zokuti mumakliniki muwane zvikwanisiro, muzvipatara zviri muconstituency muwane zvikwanisiro, asi hapana chiri kufamba. Vari chairman weprovince 9 madistricts ese emashonari east province, zvipatara zvese izvozvo hazvina mishonga, hazvina zvikwanisiro, hazvina maskero chaiwo ekuti unotsikawo paskero wobva wotorwawo tembiri chapo, zvese izvozvo hazvina. Mishina chaiyo yemadenjawo kuti vanhu vaongororwe mazino vachibviswa mazino nekudai, mishonga maparaseti chaiyo, paracetamol haimo. Asi ndi chairman weprovince, asi tiri kutarisa magrey night ari kutakurwa day and night achienda. Saka chii chatiri kuita pakadaro? Wotaura konzi zvataurirwe, chokwadi hachifaniri kutaurwa. Macomrades, musavhundusirwe, musavityidzirwe. Hakuna mwana ari kuzohliswa ari mwana weZimbabwe ari kuzovhundusirwa. Stendai pachokwadi, mirai muri pachokwadi. Yezvo vanhu varamba kuti hatisi kunonyora masero patsva, muchaita sei? Chikonzero vanhu musangano vanoda stereki, asi mukauya nemapropaganda emafunctionalism zvinokanganisa musangano. Muri kutouraya musangano. Iko zvino munotuma youth affairs, wona youth affairs uya akaudzwa chokwadi nemadistrict chairpersons anotungamira. Youth affairs anotungamira madistrict chairperson, asi vakamuudza chokwadi. Every event yatinoenda, tingaenda kunana Masvingo, tingaenda kupi, national events, maprovincial events kupi, vakuru vanobudisa mari dzekuti mayouth afambe achidya murodhi, adye chikafu chakanaka, awanewo chekudzoka kumba vakatakura vakabata vachivigira mhuri. Youth affairs ari kudya mari dzese idzodzo, ari kudzipukuta. Vazomuudza chokwadi nhasi avarambidza kuenda kuBulawayo kuNational Youth Day, ataura kuti kwanzi matop 6 machairman, handisi kukudai, ndiri kuda vana vasiri machairman 1 padistrict. Mutemo upi waashandisa iwoyo? Personally ndo yakushandiswa mupati, kutora pati kuita yake youth affairs, because akapfeka bhachi raprovincial chairman, ndo vari kumutuma kuita zvese izvi. Iko zvinezvi zvakaba presidential inputs 40 boxes nemari about $1,000 yaidyira vanhu. Apa ndi youth affairs anotungamira. Vana vari kutorera madola 50 etransport ekutakura presidential inputs ine organize transport yakapiwa contract yekutakura nehurumende. Vana ivavo mayouth ndo vari kutorera madola 50 per head. Uri kuti muyouth wacho anoshanda kupi? Haana kwaanoshanda, asi uri kumuti huya nedola 50 uwane hafu, uwane bagidi, uwane 20 kg yefertilizer ne2 kg yembewu nebhodhoro remishonga. Zvino mushonga vachawawana kupi? Wamutorera dola 50 madya isiri pamutemo, maba 40 boxes zemishonga presidential inputs. Iye muyouth affairs muri kansela ward 6 Nyamutumbi matengesa 40 boxes. Ufunga paunotengesa 40 boxes uri youth affairs, uri kansela watengesa about $1,000 wadya. Uri mutungamiri papi? Nhasi womira pamberi pevanhu uchiti ndiri kudefenda party, provincial chairman wotosevha munhu pakadaro. Asi vangani vana vasungiswa navagarwe muprovince? Vangani vana vasungiswa navagarwe murewa district? Vangani vana vasungiswa navagarwe muconstituency? Hopo
asi uyu aba zvizere zviri pachena vanosungiswa vasina mhosva. Uyu aba kubira nyika uku about 1000 tongoti 1200 so about 1000 yabiwa cash, akaba 40 boxes dzemishonga zvine umbowo zvikanyoreka vhiwa akasungwa akanovharirwa kupolisi vakamusevha. Iko zvinezvi kukoti vakufona kukoti, nyaya iri kukoti yakaitwa hang up. Saka tiri kuinda kupi kwakadaro? Nhasi arambidza machairman ese kuinda kuBulawayo. Iye anofamba nevana vasiri machairman, iye anotungamira machairman. Machairman ndiye anotungamira madistrict achifudza vana. Nhasi osiya machairman ofamba nevana iye sayouth affairs. Mutemo upi iyoyo? Inyaya yekuti ava vana vamutema vakamuudza chokwadi, vamuudza chokwadi akavaitira slogan pagurupu ya2030 vakaramba kudavira. Ndio reason yasirwa vana kuinda kuBulawayo, mayouth chairperson aya asirwa nyaya yekuramba 2030 nekumuudza chokwadi kuti uri kudya mari. Zvinhu tu izvo zvokuramba 2030 nekumuudza chokwadi. Ada kudya mari because avo vanobva kumadistrict havazivi protocol, vachafambiswa nenzara vachitengerwa zvimaheu zvemumasachets nemaputi. Vana vonovata nenzara kuBulawayo, iye achigamuchira mari achipurira pamupinyi. To zvaaita nhasi, zvaitika izvi, chimiro chatoitika nhasi as we speak. Ndio real information yatoitika paZute Hall, yanga yadeployiwa for Zute Hall neDandara nekumwe kwese kwadeployiwa kuMurewa West neMurewa South. Each constituency ne 2 maevents ekunzi nyorai vanhu 50 vamusingapi zvigaro. Yes, of course, iyo isekula yakauya kuti masero tatakamboita e200 ngatichiitai masero e50. Ayo isekula iri pamutemo yazoipa kutaura kuti asingati 2030 wese ari kuopoza president, ari kuopoza provincial chairman ngaadzingwe mastructure. Ari kutuka president, ari kutuka provincial chairman. Izvozvo ndopazokanya. Ndosaka vanhu varamba kuti mabhuku eya muri kutipa mafaira tichangoenda nawo tiadzora akadaro, hatishandiswi tichinzaro. Vanhu vari kufa nenzara. Madii matanga maita zvokuti vanhu vagute first, vagute vanhu vawane mishonga kuzvipatara, kumakliniki, mumaruzevha umu hamuna magetsi. Zvimakliniki mumaruzevha umu, makliniki ese mumamisha haana magetsi, haana maresources, haana zvakakwana, haana kana parasite. Constituency iyoyo yakagarwe ine 1 hospital Murewa district, but haina kana maresources. Asi pavaida kupinda pachigaro vakatenga maskero nezviuyu zvekutesta matemperature, maBP nechii zvese zvekucheka BP, vakazvitenga vachida kupinda pachigaro, vakanisisa magetsi kunana Muchinjike uko nezvechikliniki chimwe chavakanopedzisisa. Kuri kubribe vanhu brain kuti vaone kunge munhu akanaka. Kama wapa chigaro zvinhu zvese hakuchisina. Murewa hospital yadona, haina chinobatika chainacho. Saka kufunga kwenyu imimi MP vari kufunga kuti maskeo aya nezvima test zvematemperature zvekutora zvekucheka maBP zvavakatenga zviya 2016 zvichiripo here paMurewa hospital? Zvichiripo here kufunga kwenyu? 2016, 2017, 2018 ndo pavazopinda pachigaro kuita member of parliament. Zvinhu izvozvo zvanga zvichiripo here pa3 years dzavazopinda pachigaro? Iko zvino 2025 zvinhu zviya zvakasoparara kare. Ko vakadii? Vakakondinya, vakadzoka kuvanhu, voenda paMurewa hospital, pane madepartments mangani, voisa maskeo aya, voisa BP checks, vodzika mumakliniki vachiita izvozvo, voisa magetsi mumakliniki. Ndo development. Vogadzira maroads anoenda kumakliniki anoita kuti vanhu vawane service yakanaka. Munhu akarumwa nenyoka, munhu anova comfortable kumutsa motikari yake achienda nemunhu papolyclinic panenge paine magetsi, kwete kuti posvika pobatidzwa makendro papolyclinic. Asi provincial chairman vari member of parliament muconstituency imomo vari kufamba nemazimota anoda kukwiriwa nemaladha. Muri kuzozofamba nemazimota 10 anoda kukwiriwa nemaladha. Constituency yakagara pasi, province yakagara pasi. Sei
muri kudii kuti president musandipa mota idzi ku constituency uko hakuna maresources kuzvipatara, hakuna maroads, hakuna mishonga, hakuna zvikwanisiro, vanhu vari kufa nenzara, hakuna maproject. Ndo zvinoita mutungamiri akakwana. Asi hamusi kudaro, muri kugamuchira mazimota, mari muchitambira muchidya, constituency ichiparara, province ichiparara, imi muchifamba nemota dzinoda malata. Zvobatsirei? Saka ndo chokwadi chatava kudzingirwa pamusanga, chandadzingirwa muzi Uteho nhasi paMurewa district paCBD pamusangano wanga uripo. Jinda guru ramambo radzingirwa izvozvo zvokutaura chokwadi. But tiri kuti vanhu svinurai. Warumwa nenyoka, wosvika pakliniki pobatidzwa kenduru. Nesi wobva akalaita nepersonal phone yake kunovhenekera munhu kuti awane kubaya munhu jekiseni. Jekiseni racho hapana, parasite yacho hapana, brufen hapana. Toti tiri kuitei? Tonzisekererai izvozvo. Idai MP 2 terms maclinics haana magetsi, asi pamaida muchibraiba pfungwa dzevanhu mainyepedzera kutenga zvimushini zvekucheka BP nezvimaskero mukaisa paMurewa district, mukanoisa magetsi uko. Mapedza kuisa magetsi mukanosumudza chikliniki chamakanopedzisa chakaitwa kare. Nhasi mava pachigaro 2018 hamuna kuzombodzoka kuvanhu, makaenda mukaenda. Iko zvino yava imwe term 2023 takuisai maenda. Tonzi rambai makanyarara. Iko zvino province yese yapera. Matadza kurana constituency, matadza kurana province. Asi tokuonai mava kumasvingo, muri kuChipinge, muri kupi, muri kufamba neagenda ye2030. Maamo agenda ye2030. Iko zvino tiri muna 2025. Imi makutoita agenda ya2030. Vanhu vachifa nenzara. Madii mamboita agenda ya2025. Mazadzisa zvatakakuisirai pachigaro 2023 August. Hamusati mazadzikisa, matova kutonhanira agenda ya2030. Ladies and gentlemen, vana veZimbabwe, svinurai. Svinurai vana veZimbabwe. Svinurai. Hatina munhu atatuka. Hapana patukwa president, hapana patukwa provincial chairman, hapana patukwa MP. Asi tiri kutaura chokwadi kuti tiri kuda development. Kana MP wedu weMurewa North constituency Honorable Daniel Garwe variwo chairman weprovince, variwo local government minister, vanoswera napresident, tiri kuzoshayiwa sei maresources muconstituency nemuprovince? Asi matombo, magranite ari kutakurwa day and night, goridhe riri kutakurwa day and night muMashonaland East, asi madevelopments hapana. Saka toti tiri kuitei? Matraki ayaya tiri kuona magonyeti anopfuura ari kuma 208 achidzika kuZumba kunotakura magranite, ari kupfuura 300 something akananga kunana Benson mine kupi kwa Mtoko kunotakura magwe, mamwe achipinda nemuBeira, mamwe achinobuda nekubed bridge. Asi hakuna development iri kumboitwa muMashonaland East, muri kubva matombo ese yayo, goridhe richitakurwa, but hakuna chiri kufamba. Asi tonzwa kuchinzi tine laki kuMurewa district, tine laki kuMashonaland East province, ndo kunobva local government minister, ndo kunobva provincial chairman. Murewa district mune laki rei tichifa nenzara? Hakuna project, hakuna development, hakuna chinyi. Torumwa nenyoka totosungirira makadbox mumakumbo, torumwa nenyoka otoenda pachipatara chinolaitiwa nekenduru, chipatara chisina mugwagwa chekutotsvaga road ndofamba sei, nzizi dzakazara. Hapana mafoot bridge chaiyo kuti vana vayambuka vachienda kuzvikoro, vana vayambuka vachienda kumakliniki. Hakuna muconstituency, hakuna muprovince. Toti tiri kuitei pakadaro? Ndo zvatataura. Hapana patukwa president, hapana patukwa provincial chairman, asi tataura chokwadi chizere. Kana ukaona uri mwana weZanu PF uchida propaganda yekunyepera vanhu, hausi mwana weZanu PF chaiye. Vakaenda kuhondo, makomrades ese akaenda kuhondo anoda chokwadi, because anoziva kuti nyika yakauya neropa. Asi hatirambi tichingorwa, kurwa kwatakarwa zvikapfuura. Iko zvino yava nguva yemadevelopment. Hondo yakapera kare, ikaitwa gun down, kaendwa kunana Lancaster House, zvese zvikagadziriswa. Hondo yakapera, inguva yemadevelopment. Saka hatirambi tichingotaura kuti Zimbabwe ndeyeropa.
hatirambi tichingoimba song iyo yekuti Zimbabwe ndeyeropa. Yakaimbwa kuHondo, kukatoimbwa tonosangana kuZimbabwe, kukaimbwa nzira dzemasoja. Zvakatopfuura yava nguva yedevelopment yekuinda paMudyandigere. Vakanga vakabata futi kuHondo vanoda kudya vachiguta. Vanoda kudya vachiguta, vana Mujibha, vana Chimbwido, maWar Veterans ese vanoda kudya vachiguta. Vese vana vemayuthi panguva iya vari kuHondo vanoda kudya vachiguta. Vese vana vari kugurumwa kuZANU-PF vanoda kudya vachiguta uchinye mukaka. Ndo madevelopments ari kudiwa, maroad networks zvese, maprojects mese mumadistricts kupi zvese maroad network akadira, maprojects akadira, vanhu vachidya vachiguta. Hamumbooni vanhu vachifunga kuti dai tadai. Ukaona vana vakutarisa zvekumusoro, mwana ari kusero achitarisa zvekuPolitburo, zvekuCentral Committee, akutarisa everyday achitarisa pasocial media kuti vakuru vanetsana kusvika papi, inzara. Kana vana vachiguta hamumbooni vachitarisa zvekuPresidium, vana vachiguta havatarisi zvekuPolitburo, vana vachiguta havatarisi zvekuCentral Committee, havatarisi zvekuNational Executive, vana vachiguta havatarisi zvekuProvince vachiguta, vanotarisa zvemumadistricts mavari nemumasero, nekuti vane vachiguta. ZvepaDCC chaizvo havatombotarisi because vanenge vachiguta. Chiri kupa kuti vana vasvike kwese inzara. Vana vari kukaura nenzara. Asi vakuru vachifamba nemazimotikari anoda maladha kuti urikwire. Unoaona anomira apa about 50 vehicles zoda kukwirwa nemaladha dzauya kuzoadresa vana vari kufa nenzara. Ndo zvatiri kuramba izvozvo, ndo zvatiri kuramba. ZANU-PF is a revolutionary party yakaunza rusununguko munyika. Yes, of course, ndozviziva tese, saka tiripo. Vana baba vedu kuHondo vakaenda, vana baba vedu kuHondo, kwete vanotinyepera kuti vakaenda kuHondo. Vatanga takuona nhasi vakuda kunotungamira, vada kunoita national chairman wemaWar Veterans, wevana vemaWar Veterans, ivo vasina baba vakaenda kuHondo, asina baba muWar Vet, akuzviti mwana wemuWar Vet akuda kunoita national chairman wevana vemaWar Vet. Zvigananda zvinenge zvichinyepera vanhu. Isu madzibaba edu akaenda kuHondo zvizere zvine proof, saka ndakastenda pano ndiri jinda guru. Zvine proof izere, kwete vanoda kutinyepera. Zvigananda izvi ndo zviri kuzonyepa zviti tiri youth affairs. Ndiri secretary for education, ndiri secretary for education kuprovince, ndiri chi. Zvigananda izvo zviya zvezvida kunyepera kuba neZANU-PF, kunyepera kuba neZANU-PF. Zvino hakuchisina nguva yekuda kuba nemusangano, zvakapera. Zveubvanzu kudya kwemhumi zvese tava kuzvipedza. Hatisi kuzokutenderai kukuwanai, kukupai mukana wekunoadresa mameeting, mucharamba muchitidzinga tichiuya. Hatisi kuzokupai mukana wekuzoita mameeting amuchaita muri mega muchironga propaganda dzekuda kuuraya musangano, muchiita propaganda dzekuda kuuraya madevelopments mumusangano nemunyika. Hatisi kuzoita izvozvo. ZANU-PF Revolutionary Party ine green book, ine party constitution. Why muri kuda kuita nyanga? Why muri kuda kuisa pasaidi? Tazviramba izvozvo. Jinda guru ramambo rinodzova riri muMashonaland East Province because rinotevera party constitution, rinotevera Zimbabwe constitution zvarinosungirwa kuita. Ndiwo tu maconstitution wandiwo bvumirwa kuitevera iyayo. Ndikakuona wakurasika ndine right yekukutaurira kuti wakurasika. Pinda mune vamwe. Full stop.